naye nambuya kusatupa kana mupaganoa handiti pakapedzwa ndepani irodhi yemunhu wese pamusoro mama ndinoitwa Elizabeth Dube asi ndiri mukunda yakwasaumani Dube. Mamiriro azvaakaita akati iyi rodhi inodai kuenda kuSamaringa, iyi rodhi inodai kukwira kwedu kumusoro, saka apa panenge pamukuru, apa pandipo panakuya apa. Saka ivo vakabva vadai mafirst days vaibva vati iri ipira rekwamukuyu rewaya yepamukuru waibva vaibva vaitsaurawo apa irodhi yabva yavharwa inoenda kwedu. Saka takabva tataurirana pataenda kwashi patasvika bva tataura sekuru iri shewe tadini tavharirwawo rodhi nambuya awa tatumwana sabhuku kuti endai mautaura kuti mbuya awa wari kushanda nechisi sibva tasvika vatataura kuna Changamire yaibva musadini ba musashande nechisi ba chisi hachibvumirwi kushanda. Then tadaro mbuya wakabva wabvisa pira riya waendesa geti rau uku wasiya rodhi wakukwira kumusoro waida kupfuurira paida kudarika rodhi hatina kuzviramba ba asi wakabva azotaurirwa ishe akabva azoya bati aiwa musaise chinyi apa musaise waya ba itai kudai iri upira ramaisa iri rakapfuurira iri rapfuurira akati ndichazogadzirisa ndataurirawo hama dzangu zvakaro haana kuzopfuurira kuya kwatari kwakuvhara redhi yedu iyaba hatina kumbomushora akabva aenda kudai kumunda aibva adzika zvakokera saka ina ndinongotaura naye ndakazotanga ndakuzwazi kune samanisi yauya yenyu maiyo samanisi ndataura nambuya erawo sabundera sabusunga iyi area yamuta road because road ka chandoziya road ino man's land saka mukati mese mukadzika mese mukati mese muna anonzi loop road ndenobva main road dzinokonekta vanhu mukati uchipinda inoita kuti vanhu vakwanise kufamba vachitendera munzvimbo yawo handiti saka inini normally chinoita ndechekuti mastand kana ari 2 one stand iri kune uku inosiya about 3 to 5 meters pakati ndapavharwa ipapo ndopanofamba nevanhu ndopanofamba nemombe ndopanofamba nemotikari and everything ndiyo inonzi no man's land handiti pamwe pacho amwe anenge atori gomba mukomba ndiyo inozogota chena kunofamba nechii nemvura kana kuri kumukomba but kana pari pamainland iroad inenge ichizi ino man's land haina munhu. Saka kana munoti mimi pane pole roko neriri uku andika it means from that pole to the next pole there should be something between 3 to 5 meters and inokwana chi road inofamba nemotikari inofamba nevanhu inofamba nemunhu and saka chandoda sabhuku kuti munditema ini kuti munditaure kuti pakaiswa fence uku pole to pole handiti road makati chinayo because maroad akawanda anenge ari pamepu yemutesa road yeddf zvakaita chimambo ndezvekuti mbuya ava varipi mbuya wakaisa waya vasina kumbuya kuti bvunzwa kwatofamba sei wakangoka waya yako ndabva kwamambo mutasa mazuva atingaendanokokera waya yako pamuyadhi yako iwayo iwayo endakokere chi waya yako isisi takazongoona kwaneti waya anditika tekuti waya yakabva yangoti iyi rodhi iyi ndo makacherwa rodhi iyi ndo makacherwa mototora ivho yekuvhara mai makoromba anene mapani aya saka iyo vakabva vatora rodhi iyoyo vakabva vanetenda umo chaimo makagumira giredha umo kuteedza waya pane distance inodiwa hapana distance vakati vamwe anayepoona hapana distance yakasarapa izwaisabuku mutemo chaiwo werodhi unoti you should count 7 meters from the center of the road. Anotokusiya. Endemo in process 7 meters from the center of the moto zova nofudzana. Yes. Saka iri zvandoita sabu. Mira yekanza sabu. That is uri bombuya. Ndakuti sabu. Endai panzvimbo ipapo. And munocheka kuti road
kwainotangira nekwainoenda andina kubva apa kuenda kupori uku anditi pane 7 meters kubva pasenda kuenda futi uku pane 7 meters pasare paine chii asi manje zvada kuti muita anotoda kuti mudisadvantage one party muchipromota another party. If it means kuti yakaiswa fence yake iruwa anofanira kumuvha 3 meters, that person has to move 3 meters. Uyu achibva apa achimuvha kupinda make 3 meters pakati paite chii iye akanga ambozimira, iye akanga ambotsangamira, akanga ambozina changamira chimbomirai chidaidze vanamurimisi madhumeni auya amunase kumupekera kuti mwezi waini zvakadini zvakasununguka izwai kazizinguru ndiri kukupai basa sapoekai motaure mambo ndabva kwamambo motaura ishe kuti hazi ndishe namambo azigadzirisai nyaya yeroad ivhurike vanhu vaone pekufamba namotikari nechimusavhare chiroad asi chandiri kuda ndechekuti don't disadvantage one person umwe achibenefita itai kuti from the center of the road 7 meters, from the center of the road 7 meters. Kana uyo ari kumuvha ne3 meters womuvha ne3 meters, ari uko kana kumuvha ne3 meters kuenda 3 meters. Chandoda ini nichi iroad pakati zvakasununguka. Yes. Muda kuwedzera ndi mambo ato. Muda kuramba zvataurwa here. Mazvizwa. Endai moita zvataurwa. Handina waya bandinobvunza chete kuti mama wakanisungisirei. Pamusoro chakamira handisi kuziva kuti ndiri pano panyaya yefenzi yeroad. Hana kupiwa summons yekuti ndiri kusamonwa whether mai awa kana community yeDavara Road. Ndangoona ndakuzi kwazi fenzi ndakati iyazve nyaya rudzi wakaisa popo zvainonga ipa yefenzi inapomudza paya kuti kofenza uko kwakandimutsira zvimwe. Saka ndiyo number 1 anopa summons paya kuti kwazi kune nyaya yeroad zvapera mbuyo akasamona mbuyo akasamona ndindakavasamona nyaya yacho ndoda kuita iri nyaya yechi right mazvita ndichitange nenyaya yamai ndio ndakasamonera nenyaya yawo mazvita pandakati tiende kofenza ndakaenda neimwe hatadzi yangu inonzi Joseph tikamezha kuita kuti tizozive kureba kuchaita fenzi. Tikagumira pakandogumirawo waya yemuwakidzani wangu ngei ngokuti mbuya wangu was number 1 paarea iyoyo. Wamwe wese wakaenzaniswa ndopandiri kusvika mukuru wangu ndisvike seiko ndisina background. No, tell us the reason why she is here. Because she has changed the boundary, sir. She has now moved from where the boundary ended, but I have visited she measured hanzvadzi yangu Joseph, and second time ne 2 hanzvadzi dzangu tongisai nemwana wake, so that we could know how to measure. She has cut the trees from her area and built up a mountain. Hey, I said that better. Guys. If I bear your time to speak your mind, mataure zvadaudi kutaura and tione the reason why akasamuna munhu. Ataura kuti my reason why ndakasamuna munhu ndekuti akamova the original boundary from where it was. Handina waya bashefu. Atsanangura asi makatema miti yanga iripo yeboundary zvataura. So that Ishe wangu, if I may continue. Yes. Mugano yaigumira crest of the hill. Pa crest of the hill. Munhu wese unotanga pa crest of the hill going down on the road yandiri kuzinda blocker waterway. Yandiri kumbira kuti muchaita inspection in local. Muzionere megara madziso enyu. Because one citizen of that area said, Matinakisira area. I was surprised here kuti kwazi community kwazi nda blocker waterway, but that's another point. From the crest of the hill, mbuya wangu. From the crest of the hill, Mukuyu wataurwa zita rake naye. Anditi, crest of the hill, my chipo. Crest of the hill, my Nesbet. People I know from my youth. Kuti tati chisotabva pambuya wedu pa Mukuyu, ngepa my chipo tikuenda kuchurch kune Simon, many kilometers away. Saka ndiri kuti, Mati go and fence, which I had intended to do anyway. Takaenda with 2 different people. Tika measure from the road Yemunwese up to that crest of the hill.
This lady already had her homestead Kumberi Ikoko and her Munda Ikoko. I went again at Joseph Natonge site, same distance. It already recorded. Same distance iripo, ikoko huko. Distance ekuva huko kwenda kumkomba iriko, kusati kwa seta tombo thinga and so on. And same boundary in Nampuyo. Now, my fences are here. I tell them, go and measure to confirm the distance. I'm told, Papa Nene Hamayangu, who is here today, I'm told we don't get to Mukuyu's crest of the hill anymore, or to where Mukuyu ends. We are now ending here. I said, how is here? There's even to Zimbai Papo. I said, that's strange. Tekoya twice. Big, nice, tall trees, similar to Mukuyu side, Naziruku side, Gwango. All of that is now cut down. In fact, when I went and green dega, Pana road guy was in the community. I don't know who authorized that road. How does the road divide kitchen yamun in the toilet? Do you hold Mwana because there's a car coming? Get away from the toilet. I'll hold you here. Let the car pass. Let the car pass, which is not okay. That's the road Yato. They never even asked me because Kana hosted ya young and they want the road through because Papa is buying a canzira. Kekundo fambao and I did not know Gutwarukuda road. So when they jambanted me one morning, takazenda kwa shena iyo mayao. Dikatisha wanobodi kumbiraba. That's why I distilled that jambanjari very quickly. Tekangwati chete ndanzi wakuti wanaogo nupezisa fencing ba chiri chisi. Asisa bo wandi kunzira zakanaka. What go and ask Ishe, he may allow you to allow the people to finish, but he doesn't want to set a bad precedent. Dikawatenda. I therefore opened my door 5:30 in the morning. So when I saw these people jangarara all over, Paka kitchen, Kambia Wanguka, Kaita collapse, with time. Nagati, Isha Chongeshi, Chiganzi, Waisa road, Ligati, Chindre Gererayo, Kanamuruda road did number. Right now, Regando Kumbereshe, one hour pay this fencing. Why to go back on time? So I went. Namai she volunteered. There's a shortcut kwashi. I used to follow the long cut Negusazia. So I said, Pana Nozia with a shortcut. She volunteered. When we got there now, she then started her story. There is a Popa road, what if Varida road? I like development. That's the very reason why Pambo the Kanda Kugomo. But Nana Pambuya, did it? Ishawakati. We can give you another place. I said, I'm not interested because I was so unhappy at what my neighbor had done. But then that's when the first time they got like on we want a primary school, at least 5 kilometers for the children. My sister went there to grade 7. She walked endlessly. This is the end farm boy in which I farmed with the children the following day. It was so dark that day. That feeling of magic because you can't get this anymore. So now that I'm not interested. It's okay. What are you going to do? Boundary. Fence, road, ne boundary. A crest be gomu batao. Shanti azi boundary ba anokugera kuno. Sorry mama. Bigambuta ulo Kamugano utawa. Boundary issue, fence issue, road issue. Wakoma naruku ya mangwana. Wamire papu. Wamapeza nyaizu ziri 3. Then we are done. Right, and the number, that is number 10.